Right, ladies and gentlemen, back to back with Kumusha podcast show tadzoka zvakare muna 2026 musi wa 11 January takuigira inyaya dzinonakidza makadiko ngomo. Toleka. Hi Lagwizi. Oniseka na likupa. Bozo kuti guys musikana we painzi vagwizi akangonzwa sokuti vanhu vari kuti Lagwizi. Tikazomudza kuti aiwa painzi vagwizi. Kwaizanzi Lagwizi. So anyway. So right, ladies and gentlemen, thank you very much for watching Kumusha podcast show. Remember, without you we are nothing, and with you we are something. Now we are in the year 2026, guys. It's a blessed year, especially for you and us. Thank you very much. Right. Wakatadza kutenga mama class. Glass and bus. Our boy and go to the one glass. They want to have more than the engo and my fans, you took a glass and I'm not here for that. Please, guys. Let's just show each other some love and some respect. Drink more when you go on. I'm so dark, guys. Drink more when. Right, Komanya tinapana pakanaka chirongwa chedu chichendera mberi. Tinenya dzakati odza tavana nadzo. Today we've brought a lot of things that we're going to talk about here. Zvanga zvichiitika kuZimbabwe previously, like on the past few days dzapfuura. Pane vakadikitira, pane vakasukwa, pane vakafriza, vakanyumwa sando. So it's a lot of things, but anyway. Thank you very much, guys. Anzimana wakanyumwa sando. Anonzaniye kanti. Ubi. Kadigitiro. Angaketa kugara kutofura speed. Akasitombori comfortable panga. Anzotonge bomberi bachemba. But you know what I would like to say about that part, I would like to say whoever organized that thing was not supposed to put Chief Ben in that position. Why? His English was not good, so how do you know that his English was not good? Just because he was quiet, then it means that his English was not good enough to fit in panye. Maybe he has got a good English. How do you know? Kuchka. No, you know what happens? The English that we speak in Africa and the English that they speak in America is two different things. Yeah, once one speak, I'm gonna please have a ball for her. And they a bottle of water. I don't have a ball of water. Accent, like pronunciation. I was going to say I'm there. And then only people that could blend in. I think that was Johnny. Yeah, that was Johnny. He did a good job. He did a good job, Johnny. Because Pakashata, I'm coming levels and go freeze. Levels production. Levels production. But anyway, at least it is a great honor with the Levels. He managed to record something. You know what I like about Levels is Levels are no sugar. Shashuba no sugar food. But you know what I discovered? But Levels producer. Levels ribbon a fandan. Levels ribbon a fandan. Producers in Zimbabwe. Levels. Imbaezi aba yasuko. Pakabhaizika. nabasa nezvese I concentrate netwini yake. Aiwa twini yakaziya late. But pane kwangwari ndikupi kwavaidya kwangu kwakagara wana yaya
na Miss Zimbabwe. I think Miss Universe or something like it was afterwards. I think kwakabuda mavideo too ari pasame place of which mfana uyo anga akagara uko. Ayo papa tope kupedzira. Yeah, I think that was the last part. But not the last of the stream because akazoenda kuVictoria. Aiwa kwakusina stream of Victoria. That was the next day. Okay. Yeah. That was the next day. But I want us to start from the beginning. And Chief Ben introduced. Chief Ben for no grudges, my brother. What happened is Munaka organizer that thing was not supposed to put Chief Ben in that position. Yeah, white that was a very tight position, especially for Chief Ben. Whoever who saw the stream, they can witness with the Apanga Paka shot. Because now it's like we have my new images are just it means you're in a tight position. Madam Haribo. Madam Haribo. So guys, that's the new slogan for 2020. Which means they are sending a girlfriend young with Chief Ben. I'll do that, Madam Haribo. Madam Haribo. In this present moment, because Pagashat. And the cousins are which is good one. Go and see the phone. Yes, that is. It doesn't want text. And it doesn't want text. But besides that, I would like to say, in terms of viewing, following Nyathi, I think Speed Mombe. Yeah, that was AI. Speed Mombe. Speed, in terms of numbers and other things, that dude is pushing very well. Mombe. Because my blue ticket my celebrity. But you know what? Let me tell you something. What he did to our celebrities, that's the same way that they do to us. Thank you very much. That's true. That's the same way. And I'm happy kuti vakwanisa kuzvifila pavanonge vachiblutika vanhu mafans avo just because vakazorwa worldwide zvavo but vanotisuka vanhu aya vanotisuka munhu pamberi pavo so inazonati ife nditouya toti yaya kana kuti Hatiperi inini Hatiperi ndo munhu andoziva Hatiperi inini inonzi ndichazondoti chi Hatiperi ayo ambondisuka atomondisuka ende ndakafara zingaite pakasuka Hatiperi akamondisuka baba Hatiperi handidi unyebo iwe ndatoya namagic ndaitona magic musi wacho magic tatodaisoda magic totona Hatiperi ndimatoti ndeipi akandisuka baba ndikati iwe character yemunhu ndeipi kwei anita sei kana ngobhiga aiwa pakasuka unoza ndopa ndakafara zvinogwesa kuna basa ndakazoona Hatiperi akudza magic kuti why you didn't introduce yourself why were you introducing yourself angagona rava basic thank you very much Zimbabwe nekuti representa kwamakangoita because remember stream IshowSpeed it's something chinoonekwa nevanhu worldwide. So vanhu vari kuGermany, vari kuChina, vari kupisa but the good part of it is vanhu vari out of Zimbabwe vanhu vasiri maZimbabwes havana kuona kusuka kwaita vanhu havana tozvona isusu maZimbabwe maika anobika kuzinazonzo mwangu big up Speedo maoriginal marasta Jehovah wao but that's kelebo but what is kelebo wanacheka inyanguti sando yanguti yeah, to be honest what is it that he did that was wrong? But kasukiro kakaitwa Raskin back. I think though the most suckered person. Hatiperi was introduced. No, Hatiperi was introduced, and which means now so iye kwaari ine way roti nini atsinda kauya kuna Speed.
and someone had to introduce me. So yeah, nakusukwa in a way. And but Rascal akatoenda baba na speed. Akati WhatsApp speed. Hapana something about my celebrities. Vane pride wasina mari futhi. I know chandakaona about my celebrities. That was a very very great lesson ndakatoitiwa papa. Amfana kutodzidza kuti whenever when you encounter someone and it chero usingamuzivi because pane something chandida kudzemdara. Unoona somebody that you watch every day. You end up feeling as if you know that person more. Yes, zvotodaro. Gara uchingoona mavideos emunhu uchiona mavideos paunozosangana naye. It's more like munhu yanogara uyu naye, you understand? So my celebrities amfana understand that people watch their videos in daily basis. So when they meet you, whether it's in public or in private, my reactions avanenge akasiyana because anenge aiti munhu wandoziva. Because the comment section anenge atorimo each and every. Exactly. Saka it's very important kuti tingoshandisa this as a lesson kuti if you're a celebrity or if you're someone that well known in Zimbabwe, I don't know whichever way yatingaisa nayo. Whenever when you encounter a fan kana mafans, please usava blue tick. Yeah, because I remember Enzo ane blue tick la mfana ndiripo so ngatanisa. I don't want to lie. Ndofara utochukana. Bana effect angatoni baby rake. Baby ndo ride out to a picture. And so baby rakatosvika chiti Enzo chichi can I have a picture with you? And agotambidza mufesi phone and Enzo kati I see those my pictures. Somebody I don't think that's a good thing. Kuti udaroma fans. I don't think it's a good thing. It is. Ndo vanhu vakakuita kuti usvike pauri. Thank you very much. Saka daro vanhu ivavo. No, they don't understand good without those fans, ne? You are nothing. Straight. Because ukaposta video rako pasina mafans wao. No one of you shit. Hapana. You understand? Even look at my shows. Yeah, no one attend shows, you understand? So it's very important kuti if you're a socialite or if you're someone very famous, whenever when you encounter people just greet them with happiness, chingoshowa ukalove, kachichi, you understand? Usazonyanya kuita sweet pamwe. Kana usuruda zvotora mapictures nemafans, usaende kwavari. Garamba mako and garamba mako because the moment unobuda uchipinda mu street watosangana nevarungu wako because those guys they are the ones that kubhadhara rent, they are the ones that kutengera mota and varuchengeta vana vako, varuchengeta vana moms vako and everyone tisu isusu mafans tukuchengetana. Saka iwoka kwatononge tisina basa at the end of the day tongoshaya basa newo topanzonza kuti munhu apera adi uyu akazopera kuyo akazopera inyaya kuti unongoone that thing yekudadira mafans ubata saka apakabhaizika but speed iwo pakabhaizawo inini sekona kwangu apa kuzosuka Miss Universe boy ras kaviri kesi aivazivere aivazivere aifana kuona kazvimwe zvimabebi zvine fees dzito dzakarwa neparapa tozoona Miss Universe but the problem I think problem yawakaita vanhu aya ndeyekuzora nashipen foundation chino one ndisinga unoza vakadzi togara chivaudza saka kaenda kune black dick yakatoti wakadai chinoza chino one ndisingazivi nevakadzi ndechekuti varume atidi face powder, atidi ma-eyelashes, atidi zvese zvamunoita zvese zvokuti unopedza 3 hours uri musaluni kana kuti uri pamira uchizviisa powder kumeso nekuita seka atizvifarire zvinhu zvazvo nango uri mukadzi wangu wepadheni jeje ndounasa kuudzira chasipo ndikuchawo kuti unotsamwa but ndisikatozvilavhe zvese zvokuzora kuti wangu uri kunama poto ira mheno ndiwo kutangowatunga churu unekameka hunhu kechihule kanomba imwe picture unopende echinhingirini echijoki inini wangu dautora chokadi ndikaona munhu ane face powder imwe iri extra nematsi yakadai soka chinhu chanotanga kupicture musoro mangu ujoki uri pamunhu
know abandasanga nejoker. So whatever conversation that I'm going to have with you, and ndechijoki adina serious conversation and then munhu akadaro. So these guys, they don't know, and they don't know that we don't like those things. We don't like makeup, like extra makeup. Would you or something? Chingoti foundation face because akazopukuta nongwakuzona imwe face ofichi yange siri yango chiona yeye. Yango besides kupukuta. We munangu nangakanaka li andi. But on top of nagaga, another foundation futi pamsoro. Wow. Kuti zvemafanzi ngavaza adressa girls redu renyika vachiitanzi magold diggers. No picture. Aminotemba kapandiani. No picture. Yatikutaura iyoyo kuti vakaportray that gold digger picture and dai shashiwo dai yaya vanga vane natural beauty yavo of which both of them they are beauty, they are very beautiful and they are beautiful like zvokutodaro but why nekunaka kwese kwauri shashiwo nekunaka kwese kwauri yaya iwewe why wakazonofunga kunozora nashi pains pamusoro pekunaka wozonoti ma-eyelashes wozonoti tsiye wangu dzakadrowa kudai wozonoti wig. Why? Pacho unopenda picture ya usiri kwa at the end of the day vanongodila neyo. That's why speed akazotora kuti no. I mean, there are a lot of gold diggers in this. Musima gold diggers, but the picture maka portray. I don't know about Miss Invasive. Miss Invasive, I didn't take a closer look. Wakasuka tu. Akusuka ndikuziya. But when it comes to makeup, I don't know. Pakasuka pekutanga. Angane makeup. Pakanozosuka kechituwa ngwabo. No, vane different makeup zakare ne different outfit. Wakapamwa zvesu. Wakati nochinjwa wakatireka wadzoka ne new pose. Super futa. Speed ya. IshowSpeed tape dzake maChina. Actually. Not with maChina. Hata someone it just kona girlfriend yake. Girlfriend yake mChina we anonzi. But as mChina it's a mixed. Ndinofollow. But yeah, mostly my girlfriends yake maChina. I just was maChina haite makeup. They're natural. Vanopota that natural beauty sinei nekuzoisa ma-eyelashes sinei nechi ubata. Vasina nyashi futhi. Vasina nyashi. Uye vanhu vainenge vana vazotanga kutwekera speed. Vasimuza maoko dai. Zimbabwe nazoreni. I hope ana kumirwa. Inichoda kuziva. What I want to know kuti those girls vaitweka vaidotwekera speed. Why don't you say? I think what I can say about those girls who took speed, they were just doing it for clout. When my roommate, when my boyfriends. What are my boyfriends? Does it make sense? No, it doesn't. To be honest, it doesn't make any sense because our funding is to get and then the competition was too much for speed because we got a moon side of Budikir. So what happens in that is Pani that clip remember banning chicken slice whatever. I can't walk a naka. Those people, they were also expecting something like that. Maybe speed and and then he can say something about your speed. I expect that. Girls to all right. Maybe I can go choke maybe dance nice or Zango around. Because one of two ways from speed. But Ogona Palms cannot KFC baby. Which one vese vakazoya kumbereka vangadi vakapick out to know this guy is not here for makeup. Exactly, he needs natural beauty. He needs natural beauty. Vangadi vakatongochinja zvinhu dirava rese remakeup vangadi vakambotongoti no guys let's go natural. And then munhu win. It was going to be win-win for them. Manje which was now calculated into the speed over all the way from America, United States of America.
kune magunanzi kunotorwa makeup yematanda kunogezwa nemukaka baba ndarakunoona kuti munhu atongonogara kudai oitiwa makeup unotitozviita makeup amira oitiwa makeup otobhadhara kutorwa makeup understand. So Speed was aware kuti zvima makeups zviriko understand. Andozviziva so kubva kuAmerica kwaitoka antu aijaira makeup aitoda vanhu vari natural. Amona kuti paZimbabwe yese angoti musikana wayo wakanaka only that one girl. This other girl akamubikira mabhora mwana akanaka kuti tikaitaura kanditi marasta. Wow, that was so beautiful. Yeah, I think mabhora anodyiwa mabhora mabhora anorowa mabhora anorowa ungarutsi just because wadya poko awamboridyero chimbori nanzo unoridya everyday pandakatoona video asi live unomadyere mabhora kuti kana akabiwa totala live chaiyo chapajekerero real life balls. Do you eat balls? Which balls? yevarume kakolo ngaite mabhora embwa anodyiwa here roti ndirume mwana wevanhu. You need to spice up some things. Vanodyiwa mabhora kusvadwa chamedza katochigeza atinogeza but still wakageza masine anodyiwa just because you need to take a bath before muchitoita that process. Understand? Before that 90 minutes game start ukatanga kushawa ubwauya anodyiwa masine anorowa anosvada uri emarried utangocha medzwa usati wakambodya masine aya nditi musi murume wako anodyiwa masine haadzoki salary yese inorwa pasi unofenda anofenda ndiyatatora ndiye musikana wemabhora mvura mwana haana kunyanya kuda kuzviratidza too much, but you are so beautiful and quiet and natural beauty. Speed vakatosvikana sinot no. This is it. Guys, apakabvaita kuudzwa akajamba jamba sikanzi mabhora anosimbisa anenge achiita zvinhu zvezvingori fast. And there's this other lady food angari pavakasvika pabhawa panze. Okay. Aitamba so. Maybe I didn't see that part. Aitamba angapfeka tight black, I think. Yeah. Yeah, she was fine. Angasina dzungu asina chi. But the part that I didn't like, mvesa anonzokuda the choreograph what. Mvesa aitamba nganika short so. Okay. Aitamba pakasvika pabhawa. And pairizwa pekuzotwekera vana pane mufesi aitamba ngafika short so I didn't like that part. Short It was too tight. As a man in front of another man kutamba kwaita ndo aiwa zvaifanirwa nevanoisikana aiwa but autwekere mbinga kachirunzi mbinga autwekere mbinga but manje pavesava munhu akazongoenda nacho chimuti mukoma frets vakaenda nacho vane song yavakarelease inonzi Speed apinda nemoyo mukoma frets shout out to frets and this year I think igorera frets mndani. Frets is going to shine zvekudaro pa this year, trust me. Tatona building rakatobuda rakatonyorwa kunzi IshowSpeed. Building I mean no ichi I think this is something cha advertising what chiri pamusoro pe kupi I think that was Zimbabwe or something. Pakafamba Satan. Speed. But I like that Johnny guy, the way he blended in. That Johnny guy, choreographer,
aifanangotora that guy from the word go omita part of that tour. In the journey was supposed to be replacement the Chief Ben. Ndozvakatozoiti. No, Chief Ben wakazoudza Jani kuti unoonewo ndibatsirewo ko vakazoblutika jezi reScotland. Anopoa ini akatipoa jazo Scotland is my team manje anobuditsa jezi reScotland muhomwe aida kupa Jani and aisada kupa Speed aida kupa Jani Speed akazongoti so which means you are no longer Speed team kuti ukangopfeka jezi iroro ausisiri my team chamarika I think inini muona chinozoitika pana Speed pamdaro munhu yawe asati abva kuAmerica achida ita tour yake ane zvinhu zvaangatobriefiwa zvangatoudziwa 1 2 3 exactly angatori nemalimits ake mukatoita sezvinhu zvakangoitika paipa first it's not like akatongoblutika jezi reScotland maybe anatozvona kuti jezi rakaita sei akazvona kuti ndiri Scotland I don't think akazvona aiwa rakatanga ndozvasendi kuti akazvona jezi rakatanga ari buditsirwa ku unonzi chi ku ground and vasiyana na ku ground okay I think ifana kuti pfeka ku ground abari manje kana denga kapfeka jezi reScotland FC ndara zvaigona kuzobhaizisa samwe because remember aivanongopfeka something that represents the whole country aiwa tikuramba tingotora maisdens akaitika maisden to the extent yekuti jezi raida kupfekwa naJani akamuudza kuti waungapfeka jezi iri ausisiri mutimu yangu it simply means pane something chava behind pane imwe nyaya is it today or yesterday pangari ku is it Kenya I don't know Kenya or Rwanda there's this other guy akauya I think he's a multi-millionaire in Rwanda akauya akampa mari and unozoda kanzi anzi take your money I'm not here for donations shit straight up kwete zvokuti mangwana I'm not here for donations what he did there it was 100% correct how many people that are in Rwanda that are suffering how come you choose to give Speed a multi-millionaire mari mdara zvafana kuti mimi mdara at this present moment moda kupa munhu akaita Sani mari tongoti moda kutambidza Temba Gorembo mari you understand how many people that are in Zimbabwe vari kutambura vari pazasi paTemba Gorembo kuti ungavape mari woda unopa why are you giving someone ari famous mari or fame baba so that you can gain fame yes Speed aitozvona kuti if I receive this money this guy is buying fame so I must do that. And that was wrong because there's a lot of people that are suffering in Rwanda. I'm not saying the majority, no, but there are some few people that are struggling there. You can help those people instead of giving that money to IshowSpeed. The reason why IshowSpeed is a multi-millionaire, he's a rich guy. Yeah, he's a rich guy. Whenever you see, like when you encounter my videos, Speed, what you think around my presence with these other friends of his level, my Lamborghinis, my what. But in any channels, Magic, Paka introducer. Hatiperi achieve the best design aida kuti try kuita sei paipa yacho nchachikatoplana zvakanaka nyaya kuti things didn't go well aida kuti try kuita sei no paipa yaMagic aitry kutoisawo Hatiperi paspotlight aida kuti Jani azodesignirwa here no aifunga kuti maybe Speed kana kati akanzwa kuti is the best designer maybe akwanisa kuti okay can I have something from him and then no Magic was supposed to design something for Jani and from not for Jani for Speed yeah paakatonzwa kuti Speed ari kuyaka he was supposed to design something for Speed okay so that panosvika Speed and Magic aifanira kuintroduce Hatiperi Hatiperi atone something chaakadesigna kudhara chokuti anosvika aitopa Speed paangoti this is the best designer maybe he's got something for you and then Magic omabuditsa chi ngave t-shirt ngave shirt ngave chi whatever that chaakadesigna for Speed and but Magic anozvifunga izvozvo and I think zvokuintroduce nakatozvifunga wazotanga kurwa kambuka ikainzi chiko kambuka ikaroza atava celebrity baba tina Zimbabwe problem ndokuti
celebrity atina muzvavo. Vanoplan chinhu chavo very Eh? well. Vanani? Supposed to iye Magic na Hatiperi. Vaiplan kuita sei? Nobira vanoplan chinhu chavo very well. Shambesu yana munhu ana kuti kuplano. But when I went there, there's this other guy. He's a designer. He's also from Harare. But that's appearance, like I'm interested. He's just a designer, but you understand. But that guy actually is something just with Jangaka designer. And the speed I got to Rasinero. What was it? I don't want to. But you with my juices, like a cola marasta, and then Nepana Pazo. I'm first from Zim. Challenge the speed to my shoulders. The picture speed. And I don't know. In that photo, Chinja, represident. Short president. I that Chagaroy Wanaka. They're impregnating Zuratis. I don't know. I know Timber Gorimbo, Chagambira, the Kumbira advisor. I don't Kumbira advisor. I was Timber Gomba to the Chocolate. I told you about it. Yeah, Timber Gorimbo Paga buys them that. I did listen to that clip video. Yeah, basically. Anika pride kanako that Timber Gorimbo guy. Kekuti munotanga mativhunza isusu tiso kuamerica so siripiri kuamerica iye akasvava kuti what was supposed to say aifana kuti guys kana muchisangana nemacelebrities awa here are the tips. This is how you handle situations akadai 1 2 3 not kuti anzi mutanga mativhunza zvoita zvonzi iyi ndiyakabata documentary apedza vatotaura kutoti ndoku hanzi ndini ndiri kutokutrendisai kuno magodhiga vana uyu vangu vasadaro vashoma vanhu vanofarira Temba Gorimbo that video rakandibowa akanyanyisa pride bai aitaura chokwadi no aitaura chokwadi but mwana ndada kudze chokwadi inini I can do something wrong, right? Problem is I can do something wrong. Imimi is my brother. Bryce, this is wrong, right? But pani matsuri romdara. You understand? But there are ways of what you're doing is wrong. But panima ways of doing things and ways of telling someone in a polite way. No, not what my friends say. Let me tell you something, Bryce. Let me tell you something. Yeah. We have got a problem with people asking like who? No, but what I'm saying is Temba Gorimbo was saying the truth 100%. I believe what he was saying, but the way he said it, it's like Maya. Chokwadi wangu ndakuudza chokwadi chokwadi chinorwadza but chine chatotaura aiwa mdara masiyana uyu munoda vanhu vanokubhabhadzira kana chikuudza chokwadi aiwa tidana kutibhabhadzira but when you're saying something to someone it mustn't be as if you're hyping yourself or something. Let it be a raw advice to say, guys, when you're handling chimofunga kuti maadvice manganatika pano achitituka vakawanda but taiganza ine aiwa no pane pamwe pataiganza mdara hapana pataiganza pane pamwe patatoganza mdara ndinotora chokwadi that advice iyo munhu aizoitora oiita ne but aisazodzoka back kwatiri tatudza kuti guys I took your advice. You know reason why? Because mataura titaita izvo toita zoti pamwe isusu titsobikira vanhu maadvice totobikira vanhu maadvice aiwa tobika but nokuti isusu titsa kuti zoti pamwe tisu waridze poto yacho tisu waridze poto Temba Gorimbo akaganza pandari. What you were saying it's 100% true. That's how it's supposed to be. People must know how to handle celebrities from different countries. But mawisira akaita nyaya yake kuti munotivhunze zveta zvonzi ndiye egari kuvanhu vakawanda uko. There are a lot of people that are in America who can advise us with guys when these people come there. But he's the one who is vocal. Who's vocal with him there? muzimbabwe ari vocal ari kuamerica is one of the vocal guys ndikuudza ndiani mumwe munhu anoziva ari kuamerica anotaawanda vanhu vari america sha iwo zadari tovhara podcast munhu wese anovhura hombe ndozati zvetingakona
Gaffa wakatidzosera 2 decades ago. This is 2006. Hauna kunzwa kani. Hamuna kunzwa zvakataura. Aiwa, hanzi naGaffa, this is 2006. Can I introduce a brand new tune? This is one. Hamuna kunzwa. That old tune. Nini zvimagaffa zvinonzi Gaffa ndiani? Freeman mwana pana wingiti. Freeman. Ainina me HKD fan. But mwana pana wingiti zo. No. Muzukuru, not kuti mwana. Aiwa, kumfundi. Kunotanga wingiti. Ndi baba. Koya chapreza mwana. Freeman muzukuru. Freeman kila ti. Titowavering patop kukura kwama celebrity kunenge kuri kuti kwete kukura kwemakore ba. Like kuti wakabva kare uchimba. Kuti uri baba here. Nona chikupa. The problem that we have, this guy is a wingy defender. So there's nothing that we can say that is against the ini wangu indofarano yese pana mwana asikafare zvangu wakaisana makingwasi but ini indofarano lese ani toka nimvarira anotuti toki ane pride nodza ndakamufarira chete gorimbo ane mari but toka ana mari pane pride usaite pride unosina mari utapoita apa une pride apa una mari aiwa hazvimeke sense baba on utaona ndebvu futi utapa una mukadzi apa unorara pasi hazvinhu zvacho so hazvanduzodaro right pana Gaffa pakanganisika paya mudaro iname HKD but to tell the truth show ya Japreza na Wingy D tisingajaji kana kuita sei kana tisingati unofarira anoenda sei Wingy D pets and sports. That's very true, but I would like to say something about that. Wingy D is the best in terms of music, my live performances and what. Yes. But don't you think kuti the banda guy and whoever people that are behind management ya Wingy D, they also brought like some other guys kuti wazongokoza controversy. Apana controversy yakaitwa. Ndaro vanoti baba. Aiwa. Do you know kuti music yaJapreza payakasiyana neya Wingy D, you have to sing the whole song. Ubata. Of which you heard kana kuteerera masongs aJapreza. Kuteerera songs yakapera unenge wato next. Pakati chapo unenge wato next. And saka which means iye pashoka akwanise kumirira pakati. Antiroswa vokupedzisira ofuti unenge usatonakirwe nesong iyoyo urubata saka izvozvo ndozvo zvinokonzera vanhu vakuminza kuneta naye Wingy D anorwa kana 30 seconds song akutopa nayo ndaikuza ndine jagwa ndobva ndaona maimfana wakahagwa handi muri pakati pekujamba kuti muzarove big man baba muzarove big like mato mune imwe song mune imwe song mato mune imwe song ukubeta that's why uchiona Wingy D anokwanisa kukunda mukuru pa live performance but when it comes to kunyora masongs Japreza is the best. Japreza na Tuku like vane kakuenderana kwavanoita pakunyora yekuti wakagara zvako padheni and kana uchidriver kana uchidriver pamoneka girlfriend kako kaonako zvako unonoteera Japreza and but Wingy D when it comes to live show but I believe somehow some of the guys like especially panga pachiruimba Japreza pana mwana vatakuda baba vanhu vangatoneta no invasion jetika bandara take it in this way mona vana banda guys vayanjichi those are very clear no ipapa abana banda guy akapindira just because that was the whole stadium ona imdara zvavanoti how does it work panokwasa kuita about 10 guys ini ndaitodaro but andobhadharo no inzwe pankoseta but handakakuna haimiwo ndivamwe wokushayawo mbanda ndobhadharo nabhanda pane pankwasopowa vanhu kana lese 10 ma-free tickets onzi kana mapinda mukati mamanaka imimi muchijamba ko Wingy D anonza neJapreza aisakwanisa kuzviitera aikwanisa kuzviita but maybe yet account attack hana kuzvitarisira aiwa shout out to vagwizi maya Wingy D anza neJapreza panorwa goto baba aikaramba kupera kuti goto yakomana yamone goto leo yakaramba vanhu vakabva goto aiwa
zvakwana chavana vanhu vakazotaa chiti zvakwana chapresa amwe vanhu vaiti zvakwana chapresa akazokumbira kuimba yekupedzisira vazodanza ndingakwanisa kubva ndina kuimba so anenge akatopuwa mari naikana kupuwa mari angatonoti vanhu vachatondida pastage those people that were shouting those people were paid by whatever unoziva Wingidi anoita sei Wingidi movement rake is not that rasta guy that we see ana Wellers Chirimuko what that's not Wingidi. Wingidi is the whole band raungochiona vese magitara vese pane vamwe vanotonzi Wingidi vausingavaoni papicture papa like my managers vana band even so Japreza is the same thing. No, I understand, but what I'm trying to say is vanhu vaya vanoona like hapana vanhu vane noise pasocial media sevanhu vanosapota Wingidi. Hakuna munhu hakuna mafanzi ane noise semagafa pasocial media kutori uyo magafa ane mipando kune vana gafaring king vana chichi kune vana gafaring what vakawanda. But the problem here no a problem because now those very same guys those were the guys who were shouting zvakwana but zvasinaukwana here zvasinaukwana mdara. There were people that were still waiting for Japreza to perform. No problem yekuti Japreza zvayakaita ndekuti akauya akatemba one song ruzhowa chete ndo dambudziko rakaita akauya akatemba akamva atanga kuimba ndo rimwe dambudziko futi rakazoita kechitu akabva atanga ruzhowa yacho first dambudziko akauya akatemba one song second dambudziko amba anotangana nayo saka zvimwe zvese zvakazoteera izvo zvaazvaangotera zvazvo but vanhu vangangoti ayosha tatonzwa hiti rako tapedzera newe anyway magafa makasimbisa takazviona but nini HKD boss ndokwedu saka unotoended nezvakaitika zvoro Lagwi ndo kachapreza ka vagwizi unomona mwana wepashoyo kujoka aijamba kusvetuka ino jamba asingazivi zvaari kuimba sei vagwizi aitonzwa kuti vakuti lagwizi ndivamwe akabuda dhingiriri inozichi abuda mweya tsvina pachiimbwa goto nehwema vandaramungati kusvikira mudzimu moti mweya tsvina bohere tichabuda chibanaona speed kana makufunga izvozvinga nenyaya yari vanhu nyaya dzakawanda dzingapere nyaya yaBybit. What happened to Bybit? hanzi Bybit akatorwa mafoni hanzi vakapiwa foni iPhone hanzi ndiani nena hanzi Chad the phone one yeah the iPhone yakabva yatorwa yachinjwa kuita maSamsung obva wapiwa Bybit I think nemukadzi murume anoshandisa second hand iPhone but adopted apa abva futi ari kunama I'm not happy. No, adopted son. You take advantage of people. No, that guy adopted son. That guy is pushing a lot of people. No, he's not pushing. He's taking advantage of people. Account. He's not your account yan. I mean, manage account ya ndita vatichaone most amwe ma video manyaya. Asi kutopost account yake watori nayo. It's not right. It's not right. I don't want to lie. Inini I'm not happy. Adopted son. I'm not happy. Zvimwe zvese tingaite zvedu kana ndichika. No, the way ari kuita vanhu aisiriyo. But who else? See vanhu vavhure page ravo veka. And then kana uchimanager page ravhurwa nemunhu roita page rake. Kunoti unovhurira munhu page, okwanisa kumuudza kuti akuchashandise page iro unoona kuti tsvagvhure page renyu unoona kuti munhu ane mbiri. Kana kuti mapesana but is it adopted sana akazotora page rana Bybit what zvozvirotoitika hati adopted spekutanga akamboritora vamboritinya saposta na Bybit angoposta zvimapictures zvekushaya zvake zvezvo and but akazotaura ikati iwo adopted sana dzosera vanhu page ravo mani iwe ndoni uchida kushamisira ndopakanodzokera una Bybit akutanga akuita nawo anoti page rafamba futi izvezvizvo akuwanyima page iriya ine zvitokata zvima-video zvinopostwa naBybit wangu ndinonga zvototorwa kana 821 Samsung aiwa shout to adopted son hapana chavanoti shout to adopted son hapana shout out yekushaya ndeyekushaya shout out hapana no I'm not happy achina kumurume munhu aiwa no anoska munyika sha rangatoriko barika sha barika uchi sha barika uchi iwe
adopted zvaari kuita zviri wrong. Kana adopted wafunga kuti wabatsira munhu siyavhure peji rake ega mubatsire munhu ane peji rake wakanaka katoitirwa peji asati awanikwa. Let me ask you one thing, guys. Who else does we have in Zimbabwe who's doing ari kuuraya asi kupusha ari kuuraya vanhu ene zvoways Precious. Which Precious? Precious wakuwana by bit aiwas azviri kuti iye adodisana anofanira kupostira but aiwa ari kuvhurira vanhu peji oritora kuita rake ndo problem yaari kuita ari kuzomatengesa mapeji aya onaona chinjwa zita onaona tengeso inonzani adopted kana achibatsira munhu ngaudze munhu avhure peji rake neakaundi yake andi kana avhura peji rake neakaundi yake siya munhu amaneja peji rake muudze kuzvokuposta kana uchida kumaneja peji rake ingoitwawo munhu anokwanisa kuposta chete kwete munhu anoita full control. Bvisa that full control part over peji revanhu andi ona ine zvibhaibhiti zvezvizvi one akapuwa mafoni maiphone andi makumutorera maiphone aya makumusira zvimasamsung zvakaora chii chakadaro vakasira masamsung ukatarisa zvimavideo zviri kupostwa izvezvizvo I'm not happy guys. By bit nemurume wako please get in touch. If you see this video please get in touch ndikupei maiphone anditoa chokwadi ndikuti ndoda kukupa maiphone ndakunyadzisa adopted son aiwa it doesn't make sense wangu andi tasa mari dzese dzawakashandira apana na sendra wakapiwa apa chifadza madzimai mari dzese dzawakashandira wangu dzese dzese apana na sendra wakawana wangu I think kana zvakazvinda that was wrong. It's not right. Adopted miswa adopted son miswa na Clyde Rice wako kushaya Clyde Rice chibaba I want to kushaya man. No, if you want to help you must help. Clyde Rice anokuisa maoko ari mu akataura zvaanoda futi pakaenzani baibiti pakandudzira murume wangu ataura zvaanoda Clyde Rice murume wacho vaine mu progress no angasiri name of progress what ko precious amuita sei mamutreta kakadeva nganga zvizverudo chezvo precious angadai izvo asiri kumadhaka izvo aiyo inzwe precious chakaita njuti precious ne pa problem kaita inini according to my own point of view in terms of precious ne vaskana they were given everything on the silver platter. You know, no, let me explain. To us. Wait, to us. But it was a page with someone who's famous. No, already. Don't create page for people. I want to pull a page. I want to pull a page. No problem, Akaita. Really rake. And what I'm trying to say is, nda vurira likupa page, right? Ne account yako. Ne account yangu, right? You wanna likupa? Here is the page. You can post your things. No, you want to poster. Exactly, that's what I'm saying. That's not me, Papa. That's what I'm saying. These girls, they were given everything on the silver platter. Apana chaka poa ba silver platter. Panos move away, panota move out. Ane move ane page iroro. Iwo zvofana pano move away kuna likupa. Omva ina ne page iroro. So are you trying to say that by bit guy kana pressures hana access to that page? Avatori access to that page wangu. Avana. Page rimo account ya adopted son wangu. Mkomana kana ushida but it's not nice wangu. Adopted son is it's not nice. It's not nice wangu. Kune vasikana because avana mkomana anopisa obva atanga kuzitora naye. Anongenda kwasikana chete because anodherera. Vasikana vanomita mufesa anotomudza pafe kuti avangu sadondita. Anodherera. Nduudza live. Saka uzati mugangster kumababy kwete kumafesi. But live is if you white anodherera cha. Ponguta munhu wanenge asina na chanacho ongoskonzwa kanaka. Tarisa kamera. Ndiye kushaya cha. Unozoona kuti kamera ndiye kushaya baba. Yekutora ma pictures. Ma videos adopted sana chidaro aiwa please. Ipa my iPhone yake man. Ipa vanhu my iPhone avo vadzosere ma pages avo. Kana waka create page uchiti ndera by bit. Chekuruti mazoita ma differences yona by bit just send over the page. Ayo ine page la precious baba ndo rakatochinjwa zita rikapuwa musikano. Wakanaka.
Akanaka were zvekudaro. Yati aninazo. Azari. Makazomuta kanaka kumabhijano zetazi. Why? Awashaiwa umwe Asisha mari yako. Kana ndoda vanhu vese ni. Ndiwo kudovhurwa page namabhiji futi. Wadavhurwa page namabhiji. Alikuva. Okay, anonzani chamiso kapanonzi chamiso. Upi? Nichidress cheblue. Ndobi. Akambotukana na vekugara kuPretoria uko. Watati chiona nhasi mani. Ndeni. Ngaita skit na Young Fantani. Anonzani. Uyu andaka nopenga. Awana ngachifamba so. Amoita skit na mpana. Anonzani mpana naimba kuPretoria. Enzo man. Aimboita maskit na Enzo. Okay. Mukadzi ane chidress cheblue man wana kuratidza man. Uyo ufamba netsoka. Hampengo zwe. Akana maskits. Aiwa maskits ayaduti. Akuna maskits. Awite maskits ekuti unobva kuZimbabwe uzopengera muzezi wamongo. Udati vanhu vatitorese Zimbabwe nzvangu. Tari kuda mari mari. Zvimwe zvina kanyara yamari. Mari unotoitira zvese vamwe vari kuposta kumabhurugwa. Aiwa unoona kana unoona unoposta mabhurugwa aya. Majority ava havana brain ende havana hama. Hama dzavo dzakafa kare. Hama nadzo. Havana mndara. But they don't care it. No, but ungapoti une hama uchishadaburo. Aiwa. Chitotora mafo. Chitotora mavideo zvichisa miroko shati. Hamino chimwe chakawa unyanyisa nenyedza. Chimwe chakawa chinosemesa wangu zvinodawo vane mabhodha ari bobo. Nokubudisa jojo tengira kuni mazi. But shamiso akanaka iye wandiri. Iyo we dress blue andinyasoziva. Zvangota asana mbona ari normal. Ndikamuona ari normal. Akatogeza pasina kuti make up ne. Akangogeza. Akakangokaita kashoti. Right tiri papo atendredu mberi nechirongwa tine nyaya yakepisha. Captain Britain zvingobva naye ndiyakatiunzirawo Captain Britain baba social media. Aiwa Captain. Ini munhu anovhura Captain Britain handisi tinongochitenga data repicha zviri. Handinyatsondesinda what kind of data ipai. Kana uchitenga avanza abirwa page. Afana tobirwa page because anodii page. Hatugone nokutoposta. Anoridii. Kwakamutengera mota ndiani? If no, munhu akamutengera mota atimire baba. Akampa license. That guy, that driving school, it must be arrested. That driving school must be arrested. Nemuna aka issue a license. Aka issue a license mda. Kana akampa provision achiti wapasa. Trakona. I think Captain Britain kana achinza akapasa provisional. Ngano dzokoritsa kunyora pamberi pekamera. Pekamera. Akapasa nomba iPhone 17. Anonotaka pasa mdara akasvitsa half. Akamboendera kuchikoro. No akasvitsa half. Akasvitsa half yemamarks angero. Kana wachiti 60 marks akasvitsa 30. Mpay something, Because nekunyora music yake anengana kuonera. Hanyori music. Ameni zvanongoita. Amana atisi kuvenga Captain Britain but panoda sina usuvhiwa pa. Vanongavasungwe. Avanosungwa one akampa license. I from provisional. From provisional. Pa provisional. Pakupinda madrum. Pakuzo issue a license. Vanhu vavo ngavasungwe. Hurumende please. Driving school yacho. Ngaitovharwa. Ngaisungwe. Aiwa no, you don't give that guy a license. Anodriva chini. Anokozeresa everything. Akatotadza kudriva sha. Unoona video aitadza kudriva. Uyo Captain uri kudriva sei mota? Arikutadza kutenesa mota. Asane license. Ini ndona soti munhu akamitira license. He was doing it for clout. Aingozvitira mbiri. But license tikubvumerera kuti asiri akapinda mumadrum. Haana tosvika chero kumakunigiri kuVID. License yanenge akaiwana ari kumbakarara. Saka uchipamwa itorimo musystem. Musystem. Atombori naye license yacho. Anayo, but chozotika musystem ba inozova musystem pakuti driving school ndonenge yakamanya umberi. But what I'm trying to say is, paye manya umberi, that person asi munhu anoqualify. Munhu akatoresa Captain Britain license afana kunzwa. Kupolisi amboexplaina kuti chii chakaitika. And akapasa sei.
ndopandonyabvisa because maroad signs hamazivi stop sign haatozivi that because unozochandoza madaro nchiti captain britain no I'm being honest that guy is not only by normally vanhu listen or normal you can't take that guy on that mean ari normal ana test anonyora captain ana test anonyora bana because unaona kana tikaramba disapota horo kadaro andina kwatoenda zenyika panofanira togadziriswa pakatobhaisika big time because kona isusu manje tiri kuSouth Africa tichiona neziso rakati kure because we are tiri kure mbijana tichiona outside of the box kuti apo apabhaisika because magozhora anoita ngiri inonzi chi kepi zvangu zomuka pane nyaya yaNyathi I think ndo nyaya tinayo bezera aiwa nyaya yekupedzisira tinayo ka silent killer angambodyi nyaya mari ya DJ Ola kaongonyarika zvotogara hatinosana nazvo aiwa azviti hatidaro iye Ola angatongotransfer asi riyevo kuudza akabhadharirwa tiketi rokudzakira akasakwira akapinda inini silent killer usati ndoblema chii ndoblema vanhu vanomusapota vanhu varumashure kwake unoona hakuna munhu anoimba music yemadrugs muZimbabwe kusiya kwasilent killer nengwere dzese nemizera yake dzese nemizera yake ona ngwere dzese dzofana kubakwa dzese dzokunzi kumatrix faneka mukangwere kahombe katokotoka wakakaone ati nini ndiri ngwere diki aiwa kangwere hombe kanozviti ngwere hombe mani kari katokotoka kane musoro muhumane akasirokanorwa masutu nechiduku aiwa kaika kanozviti ngwere diki pane kamwe futi kanyowani kachiri kufamba mugwara kaika ndoyoga ngwere iri kufamba mugwara ari kuita kupinza tuvana ziya dzese nemizera yadzo dzofana kungobatiwa soka 1 ka and afuringi tineni vanhu vakadaro dzongononzi murebo royal mint ukuzvinzwa karakekanafoka nafaviyaziva katongwere apo kakafanana nangwere diki zinsoro musoro wakazara wakazara breni pavanogadziriswa anozoenderwa kuchikoro diki netsana kadiki I think ndongwere gere fana mbosara for the meantime dzimwe dzese dzine mizera yadzo ngadzimweniswa kumatrix apa ine song nyowani kangwere diki kanzi ndakuda young Gemini Omana tukudzisiva now. What is it that we are teaching these kids? Because no this generation. Pane a present moment yokuti vachange vawo my parents. Tukuvadzidzise what picture are we giving them in this world kuti aiwa mwana inini music ngwere mbara ngaingomisiwa yese handikudzira zvamwari chezvo music ngwere ngaingwere dzese vana ne5 years nene ngambomisiwa akabata mike akutotaura kuti mombe nyanga what matidonza ngwere aidonza but kamawani atokafolowa kanonzi ngwere hombe that guy is big because tarisai mafruits ake akawandisa havana munhu akamboita mafruits worldwide aiwa soja lava ana ngwere dzakawanda no not ngwere dzakawanda kongaring zvibaba aiwa turikuti munhu anototi ngwere unzwa tutara zvengwere shamwari ngwere kwamutoko ngwere kwebulawayo ngwere diki ngwere hombe ngwere yekukapa ngwere yechi chamari ngwere dzakawandisa but dzofana kutorwa dzese nemizera yadzo dzenda matrix dzese nemizera yadzo matrix dzese dzinodzoka dzisiri ngwere inosati ndaraunda dzechikwadi bonesi inosati inini a lot of people think kuti ndakamaka ngwere ndakanzwa chiri musa tikaenda usati nazigona zva ndakanzwa zigona zva kuti akwatikuenda kune ngwere saka uchiita sei hapana handichaita sei ngwere kandokuona munomwitela so kuona toona kuti ndokwata here zigona zva kuti ndichakwata here kana ndichaita sei aiwa isati zokwata but hakuna
munhu anokwanisa kuteerera music yangu ere asingarovi bronco kana zvimwe zvinhu zvinodhaka akatoti music iri music you can only listen to Silent Killer if you are under the influence of drugs or zvinhu zvakadaro chichi ndopoga pangwanisa kuteerera munhu yayo because hakuna music yakadaro nda ngatongombomiswa amboenda kumatrix ozodzoka. Blot was right paitaura kuti ngere dzingadzimbofarirwa aziwaipenge wewe matakaudzwawo Blot twake. Blot anona Blot Blot izvozvi what we see on Blot is the changed version of Blot. But akambopenga no hana kupenga inini Blot inini Blot guys ndoda umbawo 6 months aramba kamaintaina zvaari I'll clip it. Inini ndona zoti Blot is going far ndokuti akaramba kamaintaina zvaari izvozvo the present moment chibaba checho chibaba right guys let's go nyaya Nyathi Nyathi chinoitika guys kana musati mafunga nyaya dzekuroora mugadzikana please siyanai nazvo. Murume you are allowed to have as many girlfriends as you want as long as you are not married. Ufamba uchiita zvaunenge uchiita even if you are married all right. Chinoitika nchekuti ndanakazvala it was created like that. Mwari ndani akapa zvinera ndepapi zvine basa mwari ndokasika misikadena na mega varume by nature and isusu barika zvitori mublood even it is part of our either official or unofficial zvezvejinzara vanhu vane mari avamboite chivotudzana ane mari asingada one vanhu vatone mari ndo vakadzi let me tell you something about vakaita sana Chivayo no inzwa mbinga yera chinoitika paunana Chivayo maziso evanhu ese akatarisa paka so then he cannot anenge atori nazvo zvikananda but hazvibude chete vachina ko zvinoitirwa nebhegi mukadzi ukamurwa nebhegi ana basa nekuda kuradzira vanhu kuti ndindiri but zvandorora ndizvoti chinhu chozoitika pavanhu vakaita sevaya mdani vanoziva kuti vanhu vese vakaisa maziso pavari so havatokwanisi aiwa pana munhu masingadyi chokadi no kurespecta mukadzi is another issue ndinistillantongobvumirana nazvo barike eririko this generation zvakachinja hatisisina barika aiwa ririko hatidatori kansula ariko kwamuri barika is happening hakuna murume wana anoti auri ndoda hapana kana umuwane achizvita but hakuna murume anonzi saka iwe ungabvumira kuti mwana wako iwe musikana ende ndotomudza ini mwana wangu kana watororwa musikana totomudza kuti sha1 iwo munhu ada kuroora ziva kuti ihure thats the first thing ndinofanira kuunderstand wotambira kana usunguda utambira garasina nemarriage acho right now cause varume vese mahurewa wangu what I'm trying to say is vakanoita vana kunzo but vana mai medu vakaramba vakagara wangu first rule yemarriage and ndeyekuaccepta kuti varume vanohura chero vafundisi vavaya chero mafadza but kunawo vasingahura hakuna kani aripo wangu kudze one famous person mubhaibheri angani mukadzi wani hapana watora mwanakomana titora pavanhu omwane wamwatori ndino kuti ainzi maid mubhaibheri and angasiri maid waunofunga kuti maid chizvo ainzi maid munhu aisuka nhengo yababa nhengo ndishe aisuka ainzi maid basa rake ranga riri kusevhisa baba you get my point yekusevhisa iwoweka kana une murume maid waitsvaka aisa maid wekusuka mandiro
angari maid okubetsera kumaduties ekusevisa baba to satisfy your men kuti sometimes maybe uri kumwedzi that lady will be there anenge aripo kuna baba vanenge vane to cover your space pekudya ndo mamaids aiveko nguva yekubhaibheri waisana maid okusuka maplates that's why uyu Sarah akazobvumidza kuti maid azoti kuna Abraham uyu ngachimupa mwana mamaid aisabvumira kuita vana aingovumira kuchengeta baba chete but pasina mwana anoita but uyu akazonoti ndane time zinoita mwana ndo pakazobva pago ahead yekuti unogona kuita mwana namaid saka iye pakazoita mwana manje ndo pakazotanga futi conflict kuti yakuti ndane mwana saka kuona kuti uyu ndo mwana mukuru ndokuzonetsana kwakaita and but zvakangogara zviriko panyaya Nyathi patari chiri kutaura paipamudara ndepekuti mai Nyathi vanofanira kuziva kuti varume vanohura vakuru vemau especially ukatozita mari wambogara usina mari chimwe chinhu ndechekuti ukaroora munhu usina mari kana wane mari harisisiri level rako amukadzi wako hasi level rako haisi mistake wakanga kuti uchinwa dichiteni ndaive but yakasiri level rangu nasi wakumuika ndikazonzi 11 meter muaccount likupa asi level rako manje pauno ene augare une mari pauchadona ne kana ukaona mukadzi uchirara madya mabhava kana makurara madya restaurant ngazvingoramba zvingori the same kuti when the man is upgrading like in terms of my pockets mari iye mukadzi anoramba akarelax hapana kwanolesa kana chiri chigana tofungira futi vanokupa kwenyu guys let me tell you something varume vatode izvozvo but wakaona musikana kunzwa let me tell you something kuti memusingaziva zvamurume ndimi mutori confuse varume ndati nini ukaroora usiri chinhu ukazoita mari mukadzi wako hazisiri level rako aiwa harisi level rako aiwa hatibvumirani ndara mubvise papo wakabva naye seri kwekuseri kwamutundo uri kwashoka dzinda uko tukuirana here kuti ndosaka musinga mukona marriage manje wasadaruka unodziwaswa wafa zviri beta kana kuti ndichidyiwa kwanengaujopora nemunhu wese it's wese nemunhu wese ndingatoti munhu wangu anenge ndichizoita it's fine than kuti nditi munhu azvisi zvakafanana nebarikozi kuti wangwena norova mningi orova mningi sati vakomana vemazuva vasikanagwazai magumbezi rova munhu inzwa chinoitika this is reality kana ndisina sent and pamwe inini ndinechida likupa and but andikwanisa kumusvikira ndo level randinchida but andikwanisa kuita se kumusvikira because of my financial and saka that's why I go for a lower standard and or lower grade and just because ndo zvandokwanisa panguva iyoyo just because ndoda kudya gunanzi handingakwanisa kunodya likupa but ndo mwoyo wangu wanoita se wanoshuwira saka ndoenda pazvangu manozvichi vana tongombeya ndotaka kudya zvangu gunanzi ichienda kusvika mwari wandiblesa kana mwari wandiblesa tongombeya hasisi level rangu aiwa ndochokwadi kuvatesa handirambe but let me have time to eat my level ko inini ndokupa ne level rangu ausi level rangu kana sidai nechokoleti ndoisa chokoleti ini ndiudze okay kuti mukadzi wangu ndikuudza ukwanisa kutsvuka kana ukasviba ndandizore nditengere zvekutsvukisa utange kusviba maoko totengere papo ndozvakuda usemeza zviri bhosha
Fani vakadzi vasingachinjike guys. Muti apa ndakatoona gunanzi rakaora kana ndakaroora. Vanini ndane mari ka. I find it wrong, that very wrong. Kuita sei? Zirakaora. Kana usina mari unongonongorera. Inini I believe kuti ngativhetese. Asi uramberi zvanutaura. Kuti alright kana usina mari unonongorera uramberi. Munhu esanonongerera. Kana usina mari ka. Saka kushino. Kuchipinza ari level rako. Kana ora inzo kana uchinongerera, don't make it official. Kuti chi? Kuti ora utora munhu ugogara naye padini. Aiwa ndongopa nguva yacho. Pakuva yacho. Aiwa auplane. Auplane. Ona inini ka. Varume vakawandisa into that problem here. Yekuti iwe when you are nothing, when you are nobody, unotora mwana maifunga ipakona. Because ndo level randiri panguva yo. Yes. All right. As time goes on, the Lord has blessed you with a lot of money. Yes, now you are maybe a millionaire. Yes. Ndakuda kuenda level rangu chara ndoda cheri. Uyu mwana wana urusiya. Andisukumusiya. Inzwa limbiti. Let me tell you something. Andisukumusiya. Most of our kadzi ka vanosiya vega. Avasiwe. Vanenge vaona kuti auchade wakuda zviri kumusoro Nyathi. Pana singade zvokumusoro. Chero chizvida isa wako kumusoro. Iwe haungadi mari mara. Shandira mari iyoyo. Kana uri black boy haupakata yellow boy. Tinofana munhu asingabvumwe nemvura cha. Sani vanchichi. Akabudikira akaita kuchenuruka. Ndinatinyemera. Kana uri murume handi if you are a man munhu wanorora usina mari haisi level rako handi munhu wanorora usina mari ingori tempusha yongoti ingokusesekedza kuti usvike mwari wakublessa kana mwari wakublessa ka handi it's your choice kutsvaga gunanzi relevel yako kana kuti wochengetako inonzi chibage chako uchidyako magunanzo. Mostly varume ngozvavari. Wakaona murume ari kunze naye akachena akabudikira nemukadzi wake. Pane mukadzi kuti unofuna kuti handiendi nayo. Ivi makabuda unotori kumberi mbizana but unotoona kuti vanhu havari vesa. Do you know what? Sadaro guys. Kuma corporate meetings wanga. Do you know pana mama face anotoenda negirlfriend? No. Achisiya mukadzi. No, most of the guys wanaenda meetings. Respect. Afite standard. The looks. Standard yemukadzi wangu. Standard yemukadzi wangu. Ayendi ku meeting. Because no nada chibage. Chibage ine ndori chibage sa. Ndakachirora ndina seni. Vanozodi chiva vachindoona ichi. Iwo likupa. Would you go for someone asina mari? Kana rurude nini? Ndinotaura zvekuti ari broke at the present moment. Iwe asingatingire time kana chii? Kana ndichizvishandira hangu bo. Kana ndisingashande. Vakadzi ka ndautora chikati in average lady anoshanda anokwanisa kuzvibhadhira rent nekutenga data. Maybe neuzongozviitira tonzara zvisatopera handi but utora zvokuti iwewe ka unotoda murume anotokusupply anotokutengera mota sha anotokutenga kana iPhone 17 Pro Max chibuda so unoda murume anotokuti sha handi ku iStore unokushayira kubata ndo dream yevakadzi vakawanda. Most of our cards, maybe 99% of our cards. Just like that. And this point inoramba chiringa mpenza. Varume ngavasaita skire kuti kana warora munhu. Warora chibage. No, hatisi chibage. Warora munhu. Chero iye akashata kanaka. Because vanongo chirora ngosinga. Hauna option. Kana unongotori murudo. Nongonyura. Bryce. Because kutoti muite 6 years. Ene munhu unozoita. Ndabvunza mubvunzo wanu. Bryce yo ande unoona kuti pakapinda muno mu South Africa waitochera matrench ande just because ungosina option ande but because tangoita company yako ye fencing ande
ungade udzokerere kunochera makomba aiwa livhu rangu izvo harichandibvumiri saka uri kuzvionaka ukuzvionaka kuti levhu rikasiyana chibage chakunacho nemvura mese naye usina anything nasina option ikwina achitakudzo kuti hauna chinhu ungostorina chinhu wakuda kuenda utovaudza kuti ndane zvinhu ngatichidya kunanza pana sikati mafuta ndere munhu akanaka ndere munhu akashata ndere chirema tosiyana iwe panoona zinoti pane mukaka pa panoonoti airagezwa nemukaka here haiwe sati nyevere azvangofanana unongokuwa nesta irora unongoenda nekusamiti uzotaura kuti zvakafanana sanyevere wari shamwari zvinoitika ndezvakudai ndakupa mukana zvinoitika ndezvoti iwe unongori nobody uri swari uri kabeas pombe yadona wotora mwana wavanhu wotanga kuita life chibage iri mwana wanu chero chiri chibage utomutora unongotonakirwa there are two things involved when it comes to marriage pane yekuti haukwanise kuroora munhu unoda inzwa but kana wane mari unokwanisa kuroora munhu unoda ndozvandizo kutaura saka panguva iyoyo hauna mari Bryce and level rako chibage watora chibage chazoza ungararama semurume ungararama mari hangu zvengari but ndokwanisa kudyawo everyone pane kwanisina zosvikiri but level rautorika rato bo and but pane imwe level utoti utori kumashanga and but ndarainza utora mukuku meutoti munongokwana vanongokumbira benzi una mudhara vanogeza top super bandaka mwana vasikana vanoriga iwo musikana ndomunhu akapfusa uona pakusvika pamari musikana kangoona kuti une zimota kana kuti foni yako anotofunga renti maneuzivi kati 1 kati 2 and antoona kuti aimotesi yake but vasivese mdara iye anoona ndaisi yake siyo baba wake vasina kana bhara mdara anoona tuzvotikutaura baba wake vanana bhara unongoitorere mota yemukama wako mota unongoitora kuti dzanisikasvikirika ndouka yacho hatikororwa utora chowadika but ndodzvaunodaka pane dziripo dzinokwanisa aiwa batora dzaunoda iwe matanhiro ataura kuti apa taitira kuti unokwanisa kuenda kuti chero usina uchiminzi haudzisvikire but ndodzaunoda and saka nenyaya yekuti iwewe hauna huka and waudya mbishi dziri muzasi and saka mbishi idzi kana wazoreba kusvika pane dzakaibva hauzoramba uchidya mbishi point yake inotiuraisana wasumuka pasi usina chawinacho mwana chikuda ndilikupa chikuda ana option ofuti iye warundikana ndakatorana newe nenzara nekucho kutoti nini ndatozvipiva ndokwanisa kudzokera kumba kwekusha kwandinotodya tukwirirane rekuti iwewe uri kudanana neni wacho hauna option dzauri kuda ukatodzitana ndinotozviwirawo kutoti daina ndine tv stand inenge iri kwameningine murume wangu haana akuna kuti murume wangu haana hatina tese hatina iwe usaitongorunditira favor kuti urundida ndisina chiro hausindira favor just because iwe wacho haukwanise utana dzaunosvikira dzaunoda hausikwazozitana inini chinozondiita kuti ndive izvezvi ndine vana 2 girls chero ndikada kutanga kujobora ku ndotanga kufunga kuti saka vana vangu vachatojoborwa whether they like it or not mwoyo wangu unoborwadza zvongo zvandimoti ndidi
mwana wangu inini ndiye ari kudanza ari kutorwa nemunhu ari kutanzi chibage tiri kuita life. The only way, let me tell you something. Let me tell you something. Let's learn to empower. Especially on our scan, let's empower them, and so that paanokuraka and vane option yekukwanisa kuchuza zvavanodawo and urubata tikasava empower vana vedu ka and havakwanise kuchuza zvavanoda and ubata saka ndozvandizotora kuti inini wangu inini and kana ndakatora chibage changu ndiri kumadhaka and kana ndikazoita mari mwana wakandiblessa I've got a right to kutora munhu wandoda kudana nevanhu vandoda vandaisuwira panguva yandiri kumadhaka. For everyone murume wese saka ndozikonzera kuti mvana akadzingozara kwese kwese I'm not married. Achiona baza kaenda. Aiwa, zvandudaro. You mustn't do that. Do you know that apana mukadzana namadhodha murume wakaite mari? Because toziva kutotoka kuita mari watorwa pasi. Apana mukadzana namadhodha murume wakaite mari. Zvari kutaura ufichi vanhu vachotoenda notoroya vanhu vavo kuti apa kapa tiri beta takadai. Because apa ndikutoziva kuti ndiri chibage. Zvochokwadi. Apana mukadzana anoda kuti murume wakaite mari wangu. Why? Just that. Anotozoti ndiri chibage. Uyu munhu akaita mari ka akutana dzake chezu. Ini advise ndikwanisa kungopa vakomana vasati varoora guys. Usamanyire kuroora. Aiwa roora itai vana. Aiwa no. Usanonokuita. Usakasire. Ukaona usina mari. Zvakuva zvichazoita stable. Uchatanga kuona sokuti madhamu yako. Ini advice andopa ndeyekuti kana usina mari rova zvibage izvozvo uite vana nazvo. Pana wazvitoa mari chitsvaga magunanzi anoenderana newe liso vana waanawo chichuza kuti uda kuchengeta chibage chako here uchidya magunanzi kana kuti ini handisi kuti munhu arambe chibage aiwa kuti vanhu vandoramba chibage chinozoenda unokwanisa kuyopa motakupagedhi uchipinda uzotora something ene wakadongorerana hakwanise kuti amurwise because anotoona kutoti munhu andikuendera zvipindirane saka anobva kubuda kusvika murufu. There are two things involved. I think that will be. But for the meantime, munhu ancharoora zvisinei kuti akanaka sei munhu ega ndochete naye life zvikandafa chotikazindaziva billion wangu watone 2 wakazvarisa wangu saka usatiudze izvozvozvo katori katrend katori pawaurisha saka usatiudze saka zvibage kazvavairo aiwa by then ndanjiri mvana njiri basi zvibage ndara mwana aiwa ngopindwa zvibage satora kagara naye waiuda utsvaga mumwe munhu tora chibage chogara naye andikudze likupa ndandimbokudza ndakudza kana uri musikana please kana uda kuroora tsvaga munhu astable munhu yeye akakuroora ega anenge aitoda iwewe ndo anotenderana newe panguva iyoyo ukaroorwa nemunhu ari kumashanga iwe uri kumashanga unonyeba panoita mari mwari wakamublessa ende usafungidzira kuti munhu yeye achatadza kublesswa namwari just because akurowa magunanzi maya mwari vanoramba achitomublessa nekurowa magunanzi ikokonyati mwari haasi kumba kwemunhu havana basa nekuti munhu arowa magunanzi mwari akasatomublessa uti ngafe saka mwari haasi kumba kwenyu baba mwari haasi kumba kwenyu zvezvozvo wapedza saka inini ndo advice anongopa but hatinde panyaya yacho kanyaya panyaya yamanyati Gilbert murume mdani anorowa kunzi agunanzi andorowa
but ngachi vaune respect kumukadzi wake waanga naye vari kumkuku vari problem iri kuitika ndeyekuti mai Nyathi vatoradza kuaccepta kuti Gilbert and anorova magunanzi. Manyathi ndakavaona ndaudze chokwadi inini muona sometimes ndokwanisa kuona munhu ndokwanisa kutoona anobva aenda manje zvakamira kudaro zvakabara zvakadaro same time akadzokera musha kwavo same time varume havaiti chiuri umbata murume anonza kuroorwa ndokangodziwa neumwe munhu zvavharana ipapo kozokuona murume uchigara nemukadzi kuiwe kana uchidya mukadzi weumwe munhu kana iwe watodambudzika ndidye mukadzi womwe munhu kana ndiwe munhu arimashangana ndiwe munhu asina mari ndiwe munhu wangu likuba murume hapana namubhaibheri mawambonzonzi pakambonzonzi ichi chifeve chemurume ndani akanyora bhaibheri akanyora musade kuti nyepera asi iwo rubvume likuba kuti varume ukasabvuma that's the truth you can't run away from it ndakaenda tobati kuti unofa uchingochoborwa kane munhu wese beta chimofunga kuti likuba let me tell you something let me give you an example kuti right now handi iwewe tomboti wasiya marriage wadana nemurume munhu handi pamweni wachakwanisa kumvonera nangu waita emergency yakadii nangu wadii aukwanisi kufona unotozomirira mangwana makusena akuita se akupinzira so ndezvipi zviri nani kuti munhu wako naye andi nyange wachienda akiunzoko unaye unozozoti nde akaenda zvitori nani saka nindotorara hope hadzitobati kana nchitoziva kutoti mufesi wangu ukutochemedza umwe munhu ndo zvazviri koiwewe kana ane mukadzi wake ati iwe uri kutorara here achichemedza ndisaka ndikuti zviri beta zviri nani dani kuti nindiurire peni iyoyo zvakanaka uri kudyiwa nemurume mumwe but iwe haudi kuti wangu adyiwa sautsinye ndisaka ndikuti varume ifaite vakadzifaiti zoro isusu takauya isusu tisu tinotowedzera takafaimi mamufe tukuirirane kuti varume vashoma tukuirirane kuti varume vashoma than vakadzi chitevana he vana vasikana nobuda kana warwa basa kana kana wangozi mbereko yako ndiye vasikana chero karova se chero karova musana wamai donodecide wasora mozvinzo zvanaita mada kukuita zvekuti ininewo tichidana tiri mukadzi nemurume taroorana ndokwanisa kukuchita wodzokera mumba kwenyu vabereki vako kudzati lidzokera kumurume varume vese vanodaro but do you know kuti iwo ndikakuchita kana ka3 but iwo kandichita ka1 that's the end of marriage ka1 chete ndikaudza mukoma wangu kuti hali akanichita nonzi usakachirite naye pano atikuitei mukadzi kone bhebhi mukadzi wangu anichita but iwo unokwanisa unodza tete vako kuti uyu ndakamubata nemwe mukadzi izvezvi peka sati warara pano dzokera mba kwako same time why just because men can do wives as many as they want yes as long as you are able to support them yes so right zamataura panyaya mainyatika Nyathi anokwanisa kuchita ka4 ka5 marriage yawo ichiramba yakamira mainyathi ngavadyiwe ka1 one zvova zvapirira ipapo same day roro vantu tuita zvinhu zvavo kana vachienda kumusha zvapirira that's how it is in life varume akusipa kushaya akusi kushaya kusafa because we are not pakuzvara then pari relationship kapa marriage sei muchifunga kuti kusafa when it comes panyaya dzekuchita but nyaya dzekuti ndikuchengeta inzwa chimboteerera nyaya dzekuti ndikuchengeta ka autarisi zvokuti munhu ari kundisafira sei uchida kuita revenge
iwewe kana kuti sekuda kufungudzwa kuti inini ndokwanisa kuti kana munhu uri mani chita inini ndakuita dambudziko naye handi but panenge achinorara ari pasi pegomba pachichera goridhe iwo akarara uri paNetflix aona basa nazvo izvozvo hazvina revenge izvozvozvo handi but murume kana achita ndopega mukadzi paanosimudza muromo kuti unoita revenge but zvese zvokuti uri kuchengetwa uri kutengerwa mota utengerwa washing machine pane machine kune dishwasher kune fryer cooker kune zvese izvozvo zvitore nyama ndobhadhira 200 vanowacha aina udishi 7 day avo futi antoendisa na safe kutokuroora vakadzi makadzi kutoroora vakadzi kutounzwirai tsitsi cha